Ipindu wasekuru. Ah, usira mpwere. Ya. Eh, were senga kono gudo. Ah, chowa. Eh. Mpwere yenyu ari kudzimbikana. Aiga. Eh. Eh, gare pasi, ibate gare pasi. Gare, gare. Gare. Bate ninga zvikandi. Ayo, ndakakubata. Tagara sekuru. Unde mpwere. Eh, tagara. Unde. Zvatendwa, zvatendwa, watendwa na sekuru kusvika kwawaita muzukuru. Eh, Hanzi hanzi pano mkono panodzovewa. Hanzi panorwa mabhuru mikono panodzovewa. ndizvo zvasekuru. Makudzova ka. Hanzi apa makudzova kazukuru. Ah, manduwe. Eh. Zvakaoma. Eh, Unoona nkani? taona zvako. Muri kuona nhau iri kuitika panapa iyi? Eh, Iyo kona mura pachisira. Kana yose ai uri kuona nhau iri kuitika apa? Sekuru. Kani idatika pambumba izi. Nhau yakaitika kumhuri igere munomu iyi. Iri kuyamba bwera riri pano ka. Haina kutanga, hakusi kutanga kupinda kwavari kuita munomu Ari panapa. bwera asikana kare kare. Ah, Vakatanga kuuya vasikana vakauya kudhara chaiko. Vakabwera vakauziwa kuti afita zanzi kumunyi ndingana nangana. Vakauya vasikana vakaudzwa kuti varoyi venyu mavasiya kumba ndinhengi nanhengi nanhengi. Ndokona mukatenga. Endai munovatora. Ine zvondichiita mauri amazuva ese kuti ndikamupasa mankwara munhu fita akabwera naye. Zvavanoita mazuva ese sekuru kuvazukuru vavo kuti vanopa mushonga kune munhu yaiwe anonetsa uye vanopa mushonga wokunoshedza munhu iye achiuya naye. Avo vakapasa mankwara asikana kufika pamoyi amai kutsunura kusara mari sechi. Vasikana vakaenda pamba vachinotora baba vavo nemushonga kuti vauye nawo panapa vasunungurwe. Amai vavo vakabvisa hembe dzese vakasara vasina kana chavakapfeka. Ngaamboreva musikana wacho umve. Ngaambotaurawo musikana wacho unyatsonzwisisa. Ndikaamba kureva ndingaite gunga. Sekuru akatanga kutaura ndivo vanogona kuzoita guwa. Handiti. Tipirei tinzwe. Chachira chitika musikana pauda yamba bwera. Taura chakaitika musikana pawakatanga kuuya. Pamusoro yasekuru. Isu takaenda kumusha senhau ini ndiri muroora. Takaenda kumusha senhau yainetsa. Haina kutanga kunetsa izvino zvinhau iyi. Takambofamba nababa. Ndobva tafamba kudaro vakabatwa. Vabatwa takasvika kumba. Akabatwa ndiani? Vakabatwa vabereki. Vemurume. Eh. Okay. Eh, nekuti vainongedza isusu inini nemurume wangu tichinzi ndisu tiri kupedza mhuri mumusha. Eh. Eh, saka takaenda ikoko. Ndobva vaitaenda kumaprofita. Tasvika kumaprofita kuye kuye vakabatwa nababa naamai. Muprofita akati ndiri kuya kumba. Auya kumba maprofita amai vakatizira mugadheni. Vakaswera vari mugadheni vakanzi amai huyai zvikanzi handibude mugadheni nekuti zvinhu ndezvangu. Zvinhu ndo zviri kundiraramisa izvo saka mugadheni handibude. Eh, saka tabva ipapo takambogara nekufamba kwenguva futi ndobva zvatanga futi zvakunzi isusu ndiri kuuraya vamwe vanhu vakafa vakawanda vari kufa vanhu vari kupera e ndopatakazodzoka apa ndobva tafamba patasvika kunoku takaudzwawo takavaona panenge takazviona pasly media ndopatakaona kunzi kuna sekuru tasvu ndopatakasvika kunoku Mudai muri vangani pai? Makauya muri vangani pai? Takaita tiri 7. Vamwe vedu vatodzokera vadzokera mashure hatisisina vamwe vedu tangosara ndisu chete. Eh, te tiri 7. Saka tasvika kuno kusekuru vakatipa zvavakatipa vakati muroi wenyu mamuona takaenda pagirazi. Taenda pagirazi muroi takamuona. Zvikanzi muroi mamuona tikati hongu sekuru tamuona. Zvikanzi muda kuti muite sei? Auye nezvinhu zvake tikati aiwa zvechokwadi sekuru zvikanzi anouya pano. Tikati aiwa tipei zvamunotipa zvacho. Sekuru vakatipa zvechokwadi. Takaenda kumba kwekwe tasvika kumba kwekwe. Amai vakano tichingosvika zvichinzi baba tauya. Saka baba tafungoti titangire patakasiira pai tichifamba zvakare. Amai vakangobuda mumba vakabata demo. Vasina kupfeka. Vakati baba ava vana kwavanoenda. Ende hakuna anombozovatora pano. Machepa kwamakaenda ikoko handigone ba. Machepa ndozoti manga pane kwamakaenda asi machepa hapana chamunombondigona kana uri iwe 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 iwe. Zvikanzi ko asi zvikanzi baba havana mushonga, mushonga ndewangu. Saka hapana kwavari kuenda. Ipapo vakazosara ipapo vamwe ndo vamwe vese vakapera kutiza. Machinga. Ndinyareiwo. Machinga handidiba. Ndaramba machinga. Aiwa. Machinga. Kumba, kumba. Machitungurudza. Mushonga handina kuita wekutora mahara ini. Ngavatore foto. Ngavatore foto. Kumba musadaro imimi kumba. Regai atore foto. Regai atore foto. Tore gumbeze. Ngaatore foto. Ngaatore foto. Handipfeke. Handipfeke mhati ndiyoyo handipfeke handipfeke kana handipfeke ndakachunguza kwamakore akawanda ndichitambudzika mushangu nenini tora kana iwe mukadzvambira tora foto ndakatambudzika achinichunguruza iye chakunishungurudza chidai pasina ini mbere ndau kufamba kunze kune ini kwakaya kutongochirwara baba wako akaramba kurapisa ndikakurapisa kana mukadzi wako anozviziva iwe Hatina anombotaura nemi. saka izvinokuramba tikoti mushonga mushonga inini ndini ndine mushonga ndero yana mushonga uyu. Ndima kawapa. Zviri kudyiwa panapa ndezvangu zvandiri kutsvaga inini nemishonga yangu. Ndima kawapa mushonga wacho. Handina kuwapa asi kuti mushonga ndewangu. Tema demo iri, tema iri baba, tema iri. Mari yangu yandaenda kunovakoreresa inini. Mira unotsikwa nasekuru. Torai mafoto ndakadaiswa muroora, handibvo handibvozvise kana. Aiwa, handidiwa kuonera. Torai mafoto apedze, torai mafoto mupedze. Mafoto andakamira. Torai ndakamira uko. Torai. Torai mafoto. Musangorege batorai mafoto. Ndakatosara ndini ndichivatora vhidhiyo. Ndini ndakasara ndichivatora vhidhiyo vasina kupfeka. Vamwe vese hapana akamira, mhuri yese yanga iri ipapo zvakatyisa vanhu. Ndopatakazodzoka futi tichivataurira sekuru sekuru tavatadza. Ndopatadzokera futi ikoko kunosvika kuye kuye zvekutoti nhau yacho yakatosvika kwamambo. Amai vari kutobhadhariswa mombe kusapfeka kwavasina kuita. Ndimambo ani? Ndimambo Gawa ukamutoko. Ndiye ari kubhadharisa amai vavo mombe yemakunahuna yekubuda panze vasina kupfeka. Baba vakabvuma vakati ndiri kubhadhara. Ndobva taningirikina tabva iko kuye kuye vatashedzwa kwamambo kuye kuye. Baba vakabva vati tisati tadzokera kwamambo wana wangu ngatifambei nekuti inini ndikutoona kuti zvaoma. Inini pamwe ndinogona kubhadhariswa futi dzimwe chi dzimwe mombe. Ndo patakazotakura nababa kusvika patiri panapa. Ndo patakauya panapa. Ehe, ndinotenda hangu. Amai vakasara. Amai vakasara. Koyo uri ani mumusha? Zvakaitika uchiona zvekupfeka nura? Kunogara Greenwell. Ndogara kure nevamwe, ndogara kusaidi kumacheka. Okay. Ko iwe ndiwani? Ini ndibaba wangu. Vakapfeka nura wanga uri kupi? Ndandiripo ndini ndaitotaura nyaya. Ndanditoripo takagara saizvozvi. Vangobuda kumberi watouya kumberi kwangu. Vasina kupfeka amai? Vasina. Vasina vakati vachepa ivo vachepa amai ava baba havabve pano. Ende hapana zvaunomboita kana ukada kuenda kwaunoenda hakuna zvaunombogona kuita. Panapa havabve. Ndobva tangosvika tazosiyana kwamambo ikoko. Ava vakazotya manje kuti kwamambo vaona kuti ah beta tifambe. Patakazouya kuno kubva wasvika wabatwa netsimbo dziya vakamboramba ramba. Asi ha vakazobvuma asi handisati ndaziva kuti vachapedza zvese zvavakaita. Nekuti tinotoita dambudziko vana pane umwe mwana wangu akutoti akutopenga zviya kuSouth Africa kupengera kuti sei maendesa sekuru wangu handisi dzongo vakamupawo mbichana handisi kuziva. Mwana wani? Wangu. Mwana wako ndakutopenga? Nhasi baba. Nhasi yakutoti sekuru zviri kutaura zvisina basa rese izvo vari kuvatambudza sekuru vachishungurudza sekuru vangu. Okay. Right. Apa tati achinzwa manje sekuru vaya vachitaura manje. Nekupenga kwake kwaari kupi? Ari kuko. Iwe ndiwani iwe sekuru wacho? Unonzani? Unonza zita rako? Ini ndinonzi Peter Taedza. Peter Taedza. Wanga uchimboedza handiti? Ya, ndanga ndichimboedza zvakaramba. Zvakaramba. Right. Ko kuna vazukuru vako vari kupopota vachiti uri kunyeperwa panyaya dzeuroyi? Ari kunze kwenyika ishungu dzaasekuru. Ai ai ndati kuna ari kupopota achiti kunyeperwa panyaya dzeuroyi iwe uri kuti kudii nazvo zveuroyi? Aiwa. Hatizvifarire izvozvo. Aiwa. Kwete hazvifanani. Iwe ukuti zvichikudii? Toda kuti zvipere. Ava vachati kudii? Boys vari kuti kunyepewa ka. Kunyepewa. Tiri kunetsai. Ndozvakutaura. Inini pfungwa dzangu dzekuti ndoda kuti izvozvo zvipere. Aiwa ka. Ndati ava vari kukusaidzira vachiti iwe hausi muroyi. Iwe uri muroyi here kana hausi muroyi? Aiwa. Saka ndichiti uyo ishungu dzake. Iwe muzukuru. Hanzi uri muroyi here kana kuti hausi? Nekudaira ipapo. Kuti ma shona chani. Hanzi muri muroyi here kana kuti aiwa? Ndiri muroyi. Saka ari kupopota chipindurai pamamda kupindurawo peuya ari kupopota wamuri kuti ane shungu. Pamwe anga ajoinawo mukati Anodani. Mukati pamwe. Anodani. Anonzi Peter sasita wavo. Oh, Peter sasita wavo. Saka achitaura makamitisa sei Peter? Waida kumusiyira ndiri. Waida kumusiyira here Peter? Aiwa, taura chokwadi muzukuru. Saka muripo. Aiwa. Peter waida kumusiyira here sasita wako? Ngavapindure anzwe. Pamwe taida kumusiyira. Waida kusiyira Peter here uroyi? Taida kumusiyira. Kuti aenderera mberi. Makatomuudza. Hanzi makatomuudza here? Aiwa, ndanga ndisati ndamuudza. Hanzi pane zvamakaita? Pamwe pane matrikisi yakaitika ipapo. Oh, kuti atambire. Kuti atambire. Saka mumuudza kuti chii iye Peter kuti tabatwa tiri pakati pematrikisi ayi. Mumuudza kuti chii? Kana kupa kumuudza kuti arege kuzvitambira. Aiwa. Azvizive kuti zvize zvapera nhasi. Zvabatwa. Tisati tapedza kuti uite member. Asi waiti ari azosara achienderera nazvo mberi. Zvino apa achienderera nazvo mberi sei zvatasvirwa naTasvu pano. Saka inini kuuya kwangu neshungu dzangu. Ndoda kuti zvinhu zvipere. Ombera musha. Zvirege kuenda kunetsa kuvazukuru. Right, iwe chimotiudza muzukuru. Chazvide kuzviona. Right, mushonga waibata kupi? Taura kwawakabata mushonga. Mishonga. Mishonga handiti mainzwa mudzimai achiti baba achitaurira mwana wangu kuti ivawo baba wangu haana mushonga. Ndini ndinotsvanga mishonga. Saka ndiye aititsvaka mishonga achitiberekesa. Saka waberekeswa nemukadzi wako? Saka mukadzi wako ndakupa uroyi? Saka ndanga ndangojoinawo ka. Tanga takuroya tese. Aiwa. Akataura kasekuru. Kuroya mese mairoya mese kwete kuti mukadzi ndakatsvaka uroyi achikupa. Iwe une zvako. Mukadzi ane zvake. Iwe taura zvako nevanhu vese wakauraya tione. Chimbotaura tione vanhu vakauraya. Ya. Ndozviziva nekuti mhuri yangu yakapera. Yaiuraiwa nani? Paradzai Bhege, Suzeni, Maria, Angela. Mondianiko? Charisi. Vakakwana vasere. Ana. Vakakwana vasere. Vakaita seya? Vese vakauraiwa nani? Vese vakafa ivavo. Vakauraiwa nani? Ndini ndakauraya. Aya, ipa mai simabatira. Kuti vasere vakauraiwa nani? Mukoma. Mirai. Ndaona mavavhiringidza. Sekuru, mati vasere vakauraiwa nani? Vasere vana venyu vakauraiwa nani? Neni. Tiri kuitira Peter azive. Azive. Vachitaura ne vachipupura nechi nemuromo wavo. Right. Ko vamwe mukoma wako? Ko mukoma wako akauraiwa nani? Neni. Ainzani? Ainzani mukoma wako? Kashiri. Kashiri. Ndiani wako? Ndi baba wako ka? Right. Ko vamwe hanzvadzi dzavo dzakauraya ndedzipi? Kuimba yako mukoma wako? Vana vakashira maziva. Wakauraya nani kwana wakashira? Hey! Pindura muzukuru, hanzi wakauraya nani vamwe? Makoze. Murunze. Akubvunza imimi kuti vana vakachiri makauraya makauraya kachiri vana vavo makauraya ani nani vana vakachiri. Pote. Potifa ndepote. Potifa na Neva. Mm. Eh. Yanzwa dzako kare. Saka sekuru Peter mai vauraya sei ava? Mai vauraya sei ana vese ava? Eh, vanhu maiuraya sei? Kubva vasere vekwenyu ava mai vauraya sei? Vanga unoomberera pazvirombo ka eh. uye zvoenda eh. unokuwadza vanhu eh. Zvirombo zvakamira sei zvirombo izvi? Hmm? Zvirombo zvacho kune chii nechii? Zvirombo zvirombo zvacho zvawanda ne zvawanda. Kune chii nechii? Aiwa, urakuomberera zviye panapa, urakuresa panapa. Kune chii nechii zvirombo izvi? Kana inini handisina upenyu banda ndachova chimunhu chemanga manga. Oh. Ehe. Nekuda kwezvirombo izvozvo. Nezvirombo izvozvo. Asi hamuna here kumbosvika pamakataura nemudzimai kuti ngatichisiye izvi? Hona vana vapera. Kutaurira nemudzimai neni? Eh. Eh, unoziva zvinoita adzimai vane nharo, vamwe vane nharo. Eh. Eh, vanobva akakavara. Eh, inga muri kunzwa uye ari kuti baba venyu haana hapana zvaanoziva hapana zvaanoziva mushonga. Eh. Mishonga ndeyangu ndini ndinochera, Eh. ndinotsvanga mishonga. Eh. Ehe. Zvino pamwe zvaanongotora achiuya achitipumha achitora achitora achitipumha. Handiti. Ona. Zvino zva zva ko paakabvisa hembe apa manga muripo? Ndanga ndiripo. Eh, makatiwo chii nazvo? Ah, zvakandigumbura. Eh. Hazvina kundifadza. Mm. Kuti akuratidza akuratidza Upenyu hwangu kubva ndiri ndiri kusvikira iko zvino Mm. haana kuzomboziona zvakadaro mashura yakadaro haana kumboyaona. Eh. Eh, mwana yaitaura neni Eh. kuti baba atifambei Chii chatakaipa mwana chaitaura kwauri? Ehe, baba takasira nezuro paya apa tinoona kuti tingapaite sei. Ndopa ndopaakasimuka iye kubva mumba zvikanzi muri kunetsa baba wenyu mufunga kuti baba wenyu vane mushonga here? Mushonga ndeyangu odemo ine mamuroi mamuona ngwanda ngwanda kugara apa sina chinhu. Muroi muroi ndini urayai odemo iri asi zvakandisiririsa. Mm. Ehe, saka ndakazosungwa kwamambo uyo kuti iwewe mwana mukadzi wako woite woita kuonesa nyama yako pakati pavana. Kuonesa vana Chii? kuratidza, eh. Saka woti iwewe uchibhadhara mombe. Okay. Kati ah, zvakanaka chakamire. Eh. Hapana zvinenge ngarambe. Eh. Saka mombe yakatoenda. Mhm. Ehe. Yega chaka- Saka dati unomutora mukadzi wako naye pano nezvinhu zvenyu. Mati. Dati uye unotora mukadzi wako muuye panapa nezvinhu zvenyu muchatumwa nasekuru munotora mukadzi wako mouya panapa. Oraiti. Saka aiwa tazvinza chakamire. Anobvuma here? Tabvuma. Aiwa, mudzimai anobvuma here? Mukadziyo? Eh. Ameni mba zviri kwaari. Eh. Kana aramba tinodzoka kuti aramba. Asi imi hamuchada. Makuda kusiya. Kana aramba tinodzoka kuti aramba. Ehe, asi imimi makuda kusiya. Muchikuda kuenda mberi nehuro here kana kuti makuda kusiya? Aiwa ini handichahude, handichazvide. Makuchena kwakanaka muzukuru. Hapana basa razvo kundipa. Eh. Ehe. Ndokupa nhamo. Kupa nhamo chete. Ndiripa nhamo. Eh. Handiti. Ndiri kugara pamba. Eh. Hapana ari kundichengeta. Mm. Ndikugara ndega. Mm. Ehe, saka ndoda wazukuru wachiuya. Eh. Eh, wana wachiuya wachindipa sipo. Eh. Ndoo zvakanaka ka. Eh. Zvino kana ndakangogara kudai kuti nda ndinogona chii chauri kugona ipapo? Amene maiuraya. Eh. Hapana kugona. Ndikuzviuraya. Oh. Mhm. Handiti. Ndikuzviuraya. Kwakwasha kwauraya ngani? Kwakosha. Mm. Ah, aiwa baba kwakosha handidi baba bata bata kwako. Hauna kupindira. Apo arambawo. Korati kwa wazukuru. Watorwa. Vazukuru vakauraya vapi? Vanzi vazukuru. Vazukuru ndiani vakafa? Twazukuru twakafa tuchiri kubuda tichiri kubuda munhumbu tuviri. Twakauraiwa nani? Handichazivi kuti handichazivi kuti. Ah, vakunzvenga ini. Saka twakangobudawo munhumbu twakatava mazuva mairi matatu kachibva kashaya mazuva mairi. Auraya ndiani? Handichazivi pamwe pamwe ndini pamwe ndadzimai handichazivi. Chenyu kwave kudya chete. Iwe waifarira nyama yepapi kudya munhu waidya ipi? Vazukuru vacho vakawanda vakafa. Iwe muzukuru waidya nyama ipi taura toni. Pamunhu hanzi nyama yawaifarira pamunhu pati yemunhu ndeipi waifarira nyama? Musoro here, nzeve here, Waidya gumbo here? matumbu here, magaro here? Eh, mungangotipa mungangotipa mibvunzo yakadaro asi nyama nyama yemunhu inorema kuidya. Saka iwe waidyawo chii iwewe pamaiuraya? Maiuraya maidya chii? Ndaingopiwa nyama yemagaro chidya. Magaro echidya. Steak. Naiye anoziva mushonga wacho. Eh, ah, eh, pane anocheka kane kupa. Eh, vanocheya. Eh, mzukuru, zvanzi nasekuru, uroyi hwako nemukadzi wako ndoupi hwakakura? Wangu nemukadzi wangu. Eh. Womukadzi wakakura nekuti ndiye ari kutitungamira. Oh, ndi chef. Vekombasati. Okay. Mune motikari here kuenda kutora zvinhu zvako? Mune motikari here? Ha? Right, ande panze apo. Mumire ndikupei munhu zvose muende. Motora amai nemabhegi ake zvinhu amuye nawo. Vanouya here? Eh, vanouya ndokupai mushonga. Ah, mzukuru Haabatsiri wangu kusimuka. asununguka afunga kuchena mzukuru. Ya, ndizvo. Ah, tsvimbo inoshanda iyi. Aiwa tsvimbo iyi yatibatsira. Eh. Tsvimbo yepanapa ve? Eh, ndepano. Iri kupisa. Iri kupisa tsvimbo. Sunungura izvi. Sunungura, sunungura zvese. Eh, madana muri wacho ngaatopinda muno. Mdara ibvai matopinda mukati. Muna nharo ina uroyi. Hanzi uchiri nenharo. Sekuru. Ya, uya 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 pinda. Ya, pinda mbwe. Pinda gara mberi. Ya, gara. Kana zvinhu ngazvitakwe zve. Tapo. Ya, ngachiwe cheblue. Okay, hari zabho. TV ngaitopinda, TV inononoka. Oi bandi. Mishonga yese mahara. Oi. Eh? Zvaita tafekerera mishonga. Mishonga chii? Umurima ne. Arije kantu. Iwe mishonga yako inoshandei? Hanzi mishonga iwe waishandisei? Pindura kuna sekuru muzukuru, hanzi mishonga yako yaishanda basa rei? Iri muhari. Ndeyadzimai iyo. Ndeyadzimai iyo. Zvinonetsa nhasi. Ari ndomusana. Vanhu baba. Oh, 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 oh. Ah, nehasha. Kuseri, kuseri. Eh? Wamusana. Eh? Ona mushonga ndakusati uzvitundira apa wangozvitundira na mushonga waidya. Uyu wamusana. Wakatonyorwa chimwe chipenge chakanyorwa chezvinyadzi chaicho. Musana. Ndaingopuhwa ngenezuva. Natupepa baba. Kudumbe kudya kuita seiko? Wamudumbu. Bundu. Ha? Mudumbu buchi? Unorwadza. Wewe ukurwadza eh eh. Nemusana nemakumbo. Wadi kurapiwa nawo. Tatouya kwamuri vasekuru mutipedze dambudziko. Mudumbu. Kana wauya pana vakuru vopedzwa dambudziko wosara wakachena. Ropera. Ropera ya. Musara ndiri munhu kwaye. Mudumbu udawanda. Mudumbu mega mega, mudumbu mei. Zvikutsva zvese pano. Tona tasvura, tasvura. Kamuna kapepa manje kanotoreka. Ah, kamota. Katsankomo. Mapundu. Mapundu mudumbu. Ah, zvemudumbu shasha. Mapundu mudumbu. Izapinda. Onzo chimwe chaputika, onzo. Baba chako. Hanzi bata wega chinhu chako ichi. Bata bata bata. Bata chinhu chako. Bata mushe mushe chakutiza ukaenda kachitora wega. Bata nesimba chirege kutiza. Chachiri mwari kamo. Ndijani baba. Ndijani. Eh, ndijani. Amutizere. Ah, baba mukata manje. Pfira. Ndije iyo. Fare, ndofara. Pfiva. Chikutiza chinhu ichocho. Chachema. Unoruka. Hani dzimwe dzinokutura dzisina hani dzaikutura. Eh, waidzikutura dzisina. Eh, pasina sekuru vakasimba. Zvioneke ba. Nawe ndechani icho? Eh? Hai ndechani ichocho? Handisi kuona. Eh? Handisi kuona vanhu kuti ndechani. Hausi kuona? Right, chimbotaura tone vanhu vakauraya nechinhu icho taura tone. Ane dzoro paimati unoomberera. Choenda. Chitaura chimbotaura tone vanhu vakauraya uchiomberera. Asi chaomberera chichienda unouraya. Right, chakauraya vanhu vangani? Eh? Chakauraya vanhu vangani? Eh, chakauraya vanhu vasere ichi. Vasere? Eh. Taura mazita avo tinzwe. Vaserevo. Kurumbidza toni. Taura mazita evanhu vaukauraya nechinhu chako ichocho. Kasirai toni. Wineti mupenyu baba. Paradzai, Bigi, Suzeni, Maria, Zvese nemazita baba. Angela, Suzeni kuti Sukura. Samushoka chida unopisa wese. Right, uya mutako zvimahari izvi. Ana sekuru vekumoto. Vekumoto avo ngave vatore mahara. Shiri ramuka, ramuka, shiri ramuka, ramuka, ramuka. Mkoma. Mbare, uchaukara chini kuya mutako mari. Never. Mapote. Ndowatinoziva iwawo. Kana ravhu. Ravhu. Na Madhara vaichivereza here madhara Eh, ngaikorese. Eh, plumber. Mai chituma sei mdara, vachituma sei? Koneziva makati zvana zvidiki zvii. Naye waichituma sei? Eh. Eh, waichituma sei chinhu chako? Chaiombererwa. Waichiomberera? Wachiomberera chaita sei? Ichiomberera kuti enda kwanheke. Chobva chaenda. Chobva chaenda. Saka chaiuraya sei? Checha amene kuti chaiuraya sei ikoko. Ah, hoyo anga chiomberera chedu kuti enda unouraya. Right. Pachaiuraya wazopiwa nyama yepai? Amene nyama yacho yandaipiwa kuti ndeyepai. Aiwa. Asingazive chakamira. Waingopiwa yasvuurwa svuuriwa. Ndaipiwa ndaipiwa shura shura. Ah ah. Ko iwe paiuraya wako paigovera biya yako wagovera nyama yakaita sei? Paigoiwa nyama. Eh. Paigoiwa nyama ndanga ndisingazivi kuti vaigoiwa nyama yakaita sei. Ndikuona ya nyama. Waigona wapiwa nyama? Right. Dada dada vatakure vaende nacho kumoto vanopisa ndika. Sumuka, vaende nacho kumoto kudrum. Oh, sumuka, sumuka mumusoro. Vane vaida kutosimudzwa. Aiwa ngasumuke woenda kuzvitundira namushonga musana yamona yakanyorwa iyi. Eh, asumudza kana chichi chako drum. Chenjera chikabuda paya. Ya, abata ruoko waende nao. Andilake kudhiramu chero ukabata. Tatalapa. Uyachidzokera muna sekuru. Vanzi vabva vabudiwa. Kana vabuda uchienda Oh. kuudza vamwe. Vanhu takajirwa vana havana kana mabasa vana vana kuita Kudya vana vano- mapenzi vakusapotwa ndiwo ini vana vangu vakabereka vana vangu mari handina vasendera vana Urore mahara vachingodya vana. Eh, kachina pekudya napo. Inyoka, nyoka yakasonerewa ipapo. Tose aende kumuta. Vasikana hembe muise panze. Handi rino kumoto. Famba nako. Batei tifambe zvishoma nezvishoma tiende rino kudhiramu remoto. China uchiita kushoma. Urime chini chenyu. Ngavafambe chinoiswa mudhiramu kubuda moto. Usikani kwa vakomana. Famba famba mukomana, famba famba nendima. Ten in one. 10 in 1. Apo unorwa necrossfire. Ah, yes. Mira ikani. Sebere padhuze, sebere padhuze. Tovai, tovai, tovai. Bata ichi kuchikanda. Simudza maoko, simudza maoko, simudza maoko. Kadai. Mautiza mwana wenyu futi. Chateswa moto. Imi. Ah, zvakaoma. Kana mamapedza kubvunza here? Mamapedza kubvunza Makumira futi.